Right, mastreets social media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinayo nyaya ndoda kuti ndinge ndiri ndinosvitsa kwamuri very fast mumoziva kuti zvii zviri kuitika. Motaurira kucomment section kuti chii chiri kutora nzvimbo wazukuru. Ndichiti zvirudi kwese kwamuri wazukuru wasekuru sei. Ndichikutendai nesupport yese yamunotipa pano pachannel penyu basa richienda mberi. Ndichikumbirawo kuti kana pane vasikana vane makore 24 from 24 to 30 years ndibate vazukuru avo vari kuEurope vari kuti aiwa isusu takudawo kuti tipindewo mudzimba dzedu aiwa ndine zvimwe zvakakumirirai zvandoda kuti tinge tiri tinoona kuti munokwana here tine zvatiri kuda kugadzirira vazukuru vangu ivavo vari kuIreland maZimbabwean vakuda kupinda mudzimba dzavo but vari kuti zvine zviri kunetsa sekuru ndibatei panhamba dziri pascreen. Vazukuru pane nyaya yandauya nayo inoshoka iyo yakapinda mudare ramambo vanonzi mambo Saunyama handiti acting chief vanonzi vo Saunyama kuManicaland uko. So nyama inzoenda kufunga nyama December so zvakaita ndezvekuti pane muchinda anonzi Adam Madzishe aine mudzimai wake uyo anonzi Cecilia Nyausuro. Zvinonzi izvo akamuroora kuno kuZimbabwe obva aenda hake kuSouth Africa achisiya mudzimai wake kuno kuti anogadzirisawo mapepa nekugadzirirawo chichi. Munongoziva kuti kana uri kunzoka ugonongotora mudzimai kawo anobva waenda naye handiti. So zvakaita ndezvekuti muchinda aenda ikoko. Pane muchinda anonzi Sharon Nyakamene anonzi iye akazosara akatanga kudanana nemudzimai uyo anonzi Cecilia mudzimai waAdam kusvika mudzimai paakatozobata pamuviri. So muna October Adam akazouya apedza kugadzirira mudzimai wake mapepa chichi but rega ndinotora mudzimai wangu ndiende naye kuSouth Africa. Zvakanaka zvakadaro bvaenda nemudzimai wake asi kunonzi mudzimai achingosvika akabva apona mwana handiti akabva apona mwana. Chinova chinhu chakanetsa Adam Madzishe akabva atora nyaya akanoikwidza kumatare akadzoka kuno Zimbabwe akaenda kunokwidza nyaya kwamambo Saunyama kudare ramambo Saunyama vakazenge vakutonga nyaya iyi. Muchinda uyu anonzi iye Adam Madzishe anobva asarenda mudzimai kuti aiwa chitorai henyu mudzimai handimakatomupapa pamiri kare chitorai ava wenyu. Hamene kuti munoiona sei nyaya iyi vazukuru. Nyaya yakaitika mudunhu ramambo Saunyama mudunhu ramambo Saunyama kumakomoyo ukoko Manicaland. Muchinda akamisirwa mudzimai ari kuSouth Africa. Vari kuSouth Africa uko madzimai enyu aripi? Munawo here nyaya dzimwe dzokuti munofanira kungo amene handisi kuchikidzirai but zvinoitika zvinoitika. Hamene munozviona sei ngataure no-comment section kuti munofungei nezvenyaya iyi vazukuru vasekuru sei. From Uncle Sen, the only Zimbabwean uncle. Pari zvino ndichiti chi much love.